Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Pamuno imba Giroria, Gave Giroria Matsibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Pamuno imba Giroria, Gave Giroria Matsibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Zamara bapugama bamaso we. Bazi mai getu. Life ya maremera vedu we. Bazi mai vedu. Aizi. Mashura rudziko andiri kuona nemaziso angu aya. Ndochiko ichi? Mashura ndo atikutoona tese makuru wani. Tarisai pane madheti takutopinda muNew Year apa vhanguva can't get. Zviko. Uri kuti kudiko iwe? Ndati maziso angu ari kutadza kuona here kana kuti chii chiri kuitika pamusha pangu panapa? Ini ndakabva ndati Mashura ndo atikutoona tese waya ekuti vhanguva rinosvika December kudai so risatira naya. Vanhu vemuH munomuka vari kunyanya kunanganisa zvisinganangane ndo saka zviri kudai so. Hazviko. Iwe mfana iwe. Getaway wako wanzwaka? Ndiri kubvunza kuti muchiri kuitei pamba pangu panapa. Handina kukuudza here nezuro pasamiti kuti mufume musipo panapa. Ndonyami nayo iyo munhu waMwari. Hatisi kurova mabude isu. Hamusi kurova mabude. Okay. Rega ndiburitse foni yangu izvizvika. Ndibva ndatongofonera mapurisa kuti kune vanhu vari kutresipasa pamba pangu panapa. You are very foolish. Haya je akanaka iyo makuru wani. Garai mawafonera. Then pamukawafonera ipapo ka musakanga kubva maudzwa kuti muri kubanda mukadzi wemunhu. Iwe. Hauna kana 15 hours wasvika pamba pangu panapa. Wakutoda kutondikurisira musoro. Unoziva here kuti ndinokuitira munamato waMikaeri zvikakudhakwira muupenyu hwako. Unombori nemakore mangani kwaiwewe? Ndine 15 ndakushandira 16 asi ndati pamuri kupinzira rispo ipapo ka mubva marinanganisira kuti nemo muri kubanda muzukuru wangu mabridge. Patiri kubreya isusu namhodza namuradha ka iwewe muradha kufanira kubva watongobreyawo futi. Once. Handizvizive ini zvauri kutaura wanzwaka. Ukwani. Ende taurira pasi uku. Uri kudonzwikwa nani? Kunyarara kwekuita seiko kwacho muradha iwewe. Handinyarare wanzwaka. Handinyarare. Okay. Wakanzwa iwe mfana iwe. Uye wakaonei? Izvozvo manje munhu waMwari hazvisinei nemi. Imi gare maziva kuti ndikukuziya zvekutodaro. Ukunzwa mufana wangu. Vidhashi randinaro kamuradha rinogona kuparadza chidziro chako iwewe nechemuzukuru wangu. Saka pazvako ndiri ndoenda kupotrendi uko. Ndinoda rereje chandozvidira here kana ndokunzwira itsitsi. Okay. Rega ndidaisoka. Okay. Mira ndonoti ndingaite sei. Okay. Musaenda nditika. Chienda unoudza ana mama vako ka kuti imimi hamuchaenda. Then inini ndichaona kuti adzimai vangu ndingavaita sei. Usatya zvako iwewe mfana iwewe. Unonzani zviye? Bosi Mabude. Bosi Mabude. Aiwa. Musaenda nditika. Rest assured. Hapana chinoitika. Garai henyu as long as you like. Vakomana soka. Maikoro. Mandisiriko ndiri ndika kudai so. Inga ndo zvandiri kutaura wani sekuru kuti rongedzai muende. Tiendepi kona kuti tibe ujaba. Indotengera unyango chingwa zvacho nechomustoro toja nojemu nomajarina. Toenda hivi. Asi muzukuru wangu ndiwe here wane moyo wakaoma kudai. Inga wani uchaenda kuchikoro taigara newe zvakanaka wani. Tichitokubikira uchidya tichikutengera hembe nababa oshomole avo pavakanga vachiine mari. Inga upenyu hunoshanduka chokwadi. Imimi gogo muri kuda kuti ndiite sei papa? Nekuti neniwo mahenza taiti ndiri kutoshaya kuti ndozviita sei. Handina imba inini asikana ndinotorojawo muno muHarare. Ndinotorojawo mufunge. I'm sorry sekuna mbuya. I think makangonzwawo kalendrod vachitema nepawakatema napo. Isusu personally we don't mind. Taigona kakutogara nemi even next year yese. But manje iyi kai haisi imba yedu iyi. Ende ine mitemo yayo ka. Saka panoti netsei. Makadotadza kanondotaura naye here newe Bridget. Ndaitaura naye seiko naimi sekuru imimi mutuka. Rongedzai muende sekuru handinawo zvekuita ini. Imimi gogo munoti hanzi maindichengeta munofunga ndaisa kunzwa here makavharirana bedroom yenyu nasekuru ava muchindiseka. Muchipfipinyika muchidya nyama dzehuku apa ini ndaipakurirwa sadza nemavheji. Okay, waita basa hako muzukuru nemashoko ako. Baba oshomole handei. Ko mwana ari kupi? Ukubvunzani? Ndogara naye muhomwe chere inini. Vaenda kupiko kule Oshas? Handiti manheru paichaiti kwaitikienda bati kubva papaomba pano. Heno tichamuka chakaendepi? Inini hangu zvekugara muno handichada. Ndonomumirira ndiri kugedhu koshomole wachona. Haiwa wadzimai hazvisi roba. Itaiso munhu mukuru. Ngatindobve zvakanaka. Totodini pai? Toenda kuona mai waBridget kuchipatara uko. Tobva tadzika kumusha. Vabereki. Mamukasei? Manga maendepiko sekuru oshomole makamirirwa apa nana gogo nasekuru.
rongedzai bhegi renyu maakunonotsa vanhu. Kurongedzei? Handisi kuenda kuvhiziti, ndakabodoka. Kuvhiziti muri kuenda sekuru Oshomole, muchitobva ikoko makananga kumusha uko kwamakabva. Okay, haisi nyaya. Ndikutombobva zvangu kuseri uko kunona madzibaba. Zvine basa reko izvozvo nhai sekuru, rongedzai time. Okay, vangu vachitova madhire nyaya ayika. Hanzi nhasi havasi kukwanisa kufona chichi. Kufona chii he? What is he talking about? Ivo madzibaba vangu vati tigare dise matorera ndakaita manhiri pai kuti domugaro kumagetsi. Saka ndataura navo vakati ndofunga iwe mwana wanhombaka ukuziya nhava ndikutaura nezvayo. Handi nezuro vakakuuyu here madzidhedhi bvoda. What? Nhai sekuru Oshomole vari kuedza kutaura kuti madzibaba vakazoya muno nezuro paipaitedhi pamanga maenda kumashops uku. Then vakati vazofunga, saka ana gogo nasekuru ngowambogara havo 2 days. 2 days futi? Sorry mani, ndiri kufungei kwenini. Hanzi ngavambogara havo kwekatime kakati then hanzi tinenge tizongoona kumberi ikoko. Baby Soka, why didn't you tell me this place up? Sorry wena sekuru nagogo. Hai, nini hangu zvepano handichadeni. Handingadadiro nemwana wemukwasha nge ndakasiya ndapisa musha. Hanzi imi baba Oshomole. Iyo mabrijo, saka dotosiya mhodzi wangu achirova mabude. Gogo kanimi, hamuzive mahomonzi here? Imi sorry kani, ndinenge ndine nhumbu maona. Saka mahomonzi angu ari kugara ari hai. Sorry gogo kani, chigarai nhasi ndokutengerai poku ye5 mumbonyatsodya. Sekuru Ingrid, I think mumbomuka. Mune mamachiwadi wainzi akabva nadhedhi kuAustralia ndokupai 2 mombono. Ko sekuru madoko, timhoitirawo manaisi nemuzukuru. Naamana. Sekuru Oshomole, handina chandiri kukupai, dhondo wari ndichazokupai. Chirongedzai mabhegi yenyu ana gogo. Imi tsaka manimi, iwe mukoko unopengerewe uitai pipi kwengonono yaunenge uchitiitira apa. Tseke maniwe mukapo. Selector man, musadaro kana man. Sha, gaya kuti pauri kundimutse papapa, nanga ndichirotei. Kuita seko wacho udzikamewo mufana Digosi wazvinzwaka. Timid. Inzwai kani selector man. Easy. Chiko neya man. Gaga nae rasta man. Tura kuti dhakwa maimozi maiziyaka. Tunonanganisa ka mastatement edu kakuti panosvika mudharagarwe kasarasane. Otherwise uya ndiye wani munhu kaanoti peta maiziya. Gaya. Kudai kawangu. Ndarota kandichigara murume mupaseji uko iri kunze paiziye. Saka ipapo nanga ndiri muimbi wedhanzoona. Ndichitonzi Bongrify. But ndichirota kudaro ndinda ichitomhanya dhanzi zvekutodaro pandadipa. Gogogoi Bongrify udori mero. Come in. Ndimo mawakadozvivharira zvako munhai weBongrify ende unovhaira sere kumukomana udori mahako. Ndirimo mangamati. Hapana zvangu ndangodonakigwa ndawa songo yako iri kuridzwa kupa FM ndoyeta number 1 wena patop 30 ende unodogona Bongrify. Thanks Guliz. Unodogona sha masongo akanodondinakidza apa une mari dzako. Ininiwo dai ndine mari sha ndaidokupa manje handidori na mari yacho asi ndangodoya nerudo gwangu chete. Mama imimika. Indo amdondifadza nenhema imimi. Chiko nemiwe mimi. Ndiri kudo kuvudza zvo. Ko murume wenyu. Hana basa uye. Iwe uweka Bongrify. Ndadoya kuzospenda zuva rese ndinewe. Madzibaba vakadoenda kumusangano wegore. Saka mabhikini ndakadotenga kare. Mawaini ese aripo. Ndiri kudodzoka izvezvi. Tiwoita malap dance edu tiri vaviri. Iwewe. Ndopo wabva wandimutsa kaipapa. Musi kuenda kudenga kamukoma CK. Yeye imarombe mukayapo tivoni. Iwe godi unofuma uine mbovha yakadai hunhurudziwo. Utoriwo nemusikana here iwe. Nekuti kana udori nayeka, adori nenhama ake mwana ye. Nhamo dzakadai idzodzi. Mukaiko hamudozive kuti mudhaini mangu here mamunobva madoita ngonono kunge makatenga dzimba sei. Kasikai kudomukako mudotiendere pashe zvedu isu. Madzimai. Mukabva mandidhipisira kudaro here amani. Mahwambi nehope dzako dzauri kurota mufana wangu ka. Muka ubike kambwa waiziya. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji nai, programu ya mzee. Hamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Sipineji woye, CBCB wewe.